Ndiye wakandibvisa mhandara. Zvandakangovaudza Ishe. Ndakati imimi Ishe mochisarudza zvinhu tu. Kundidzosera mhandara kana kuvaka musha. Pazvinhu tu vosarudza ipapo. Nekuti kubva ipapo mudiki nguva 2003 handina kana kuvata kana neumwe chete murume. Ndiyo ndakamirira yeye. Kubva 2003 mudiki 2003 122 handizivi chinozwi murume. Ende zvavari kureva kuti shuwa mai havauri vanoziva. Vanotoziva. Ini nokudza bhaibheri mberi. Munoona matambubini. Yekwasemwayo. Vhangeri haridi zvakaipa. Tinosimbiswa neshoko. Kwavhura magwaro. Murume wokutanga ndiye murume wako. Munoparadzaniswa nerufu kana nguva yaMwari yakwana. Aripo kana aiti adini nandiwanikwi. Asi akazi wafa ndasunungurwa. Ndo zvinoreva bhaibheri. Madhodha nazo. Ame muri kugara kwekwe. Ndiri pamaini pavari. Vanokupai mari? Ishe kana 50 cents. Muri kurarama sei? Ndiri kurarama seshiri. Jesu ndiye unotondizarurira. Sei? Sei? Ndinotengesa mabanana, madomasi, nzungu, masawa. Ndo business rangu. Pamaini patinogara pane nzvimbo hombe. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.